Nipeo claim. Claim iri kuti sekai unodiwa mudarira mambo nemosa yokushungurudza pedzisai uchimunyima bonde kwemwedzi mipfumbamwe 9 uchimurambidza kubata mbatya dzako uye chikafu chaanobika haudyi. Ujasoroni mudarira mambo nemosa yekushungurudzani pedzisai uchimunyima bonde kwemwedzi mipfumbamwe. Uchimurambidza kubata mbatya dzako uye chikafu chaanobika haudye. Pedzisai ati uya tigovane zvatakashanda. Pedzisai ati uya ite uya tigovane zvatakashanda. Zvinosanganisira imba, nezvinhu zviri pamusika, uye ubude pachena parudo rwedu. Zvakanaka. Pedzisai chareka. Zvandaverenga ndizvo chaizvo zvawakanyoresa. Mati sekai kosoro. Sekai kosoro. Zvandaverenga wazvinzwa. Unobvumirana nazvo here hungu kwete? Zvakanaka. Pedzisai simudza ruoko rwako rwerudyi. Otini pedzisai chareka? Ini pedzisai chareka. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chobva pasina nhema. Chokwadi chinobva pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Sekai kosoro. Simudza ruoko rwako rwerudyi. Otini sekai kosoro. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chobva pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Pane here vanokwanisa kuzopa uchapupu panhau iyi vari muno? Kana varimo ndakukumbirai mumbobuda pasi. Handidi kuzoona anozosumudza ruoko achiti ndini ningi. Ine ndambokuti buda pasi. Zvakanaka. Toenda mberi. Sekai handichanyanya kubvunza zvakanyanya kuna Sareka. Ndichamubvunza zvangu asi ndoda kumbonzwa kwauri iwe. Watiwe unobvumirana nezvose zvakanyorwa naSekai apa.
kureva kuti uri kutsanangura kuti akanyora zvinhu izvi asiri munhu ari kurasika mukati mepfungwa dzake, asina chimwe chiro chiri kumukanganisa chatingati kuda adhakwa nehwawa kana kuti akorwa nefodya dzamazuva ano, kureva kuti akanga ari in her own sober sense. Titsanangurire chikonzero nei panapa papiwa chimiro chokuti uri kushungurudza mudzimai uyu nokusamupa bonde kwemwedzi mupfumbamwe. Mbotitaurirai ipapo tinzo. Ili panyaya hiyo mudzimai wangu akanipa bonde pamwedzi mupfumbamwe ipana yatakapwa Taurai tinzwi. ndakapoka kurondizvora mushure mekunge tadainzwawo vanhu vaifana kuva vachitiyananisa tiri pakati pokuyananiswa. Madam wangu akangosunguka ndobva ndipata Gupo. Kureva kuti wane nguva yakareba sei uine gupu rei? nguva inoita 9 months dzavataura. 9 months. Uri kuedza kutsanangura kuti mushure mekupiwa gupuro wagara kwenguva inosvika mwedzi mipfumbamwe uine gupuro rawapiwa. Ndizvo mhaka nei uri kuwanikwa iwe usingaite bonde nomudzimai uyu nokuti makarambana? Zvakanaka. Ari kutsanangura zvakare panapa kuti iwewe hausi kubvuma kuti abate mbatya dzako, ndizvozvo? Uri kurambirei kuti abate mbatya dzako? Handingambokwanisa kuti abate mbatya dzangu kuda kuti akandipa gupu rakandiramba. Chandichamira chii kuti ndibatirwe mbatya kana ndibikirwe chikafu nomunhu akandiramba. Zvakanaka. Wazvinzwa Sekai zviri kutaurwa ngipedzisai zviri kutaurwa naSekai? Pedzisai ichokwadi here kuti wakapa Sekai gupuro? Ndakamupa gupu. Alright. Ungarangarire here nguva kana kuti mwedzi wawakamupa gupuro? Rini? Muna April. Ukaverenga kubva muna April kusvika nhasi paane mwedzi mingani? Mipfumbamwe. Ko sei iwe uri kutsanangura kuti ari kukushungurudza nekusakupa bonde kwemwedzi mupfumbamwe imi makarambana? Wakaida kuita chihure naye? Kwete. Ko waida bonde rei raunoita nemunhu wausadanani naye? I'm sorry, ma. I'm sorry, ma. Nemhaka yekuti ndamupa gupuro mushure mekurwadziwa akandinamba pamberi pehakadzise, ndoti dzake ndo dzakakarambira pamberi padzo, ndobva tatokula ndobva taendonurara. Mangwanani makuseni kuma4 akamuka akandishedza nemunin'ina wangu nesekuru wangu handodzi amai vangu vanga varipo. Akakumbira rubhiro akati ini ndisakandana kwagupuro ndida mudzimai wangu. Ndikati kana akuyeba kana asindida ngatite ndiende tiende zvemuchato, ndauda muchato naye nokuti nguva yareba achindishungurudza. Now ndari 23 years ndiri mumoto. Saka kana asirenge zvangu ngatiende kumuchato. Zvakanaka. Uri kutaura zvakanaka. Ndopfungwa dzako chaidzo. Asi tikatarisa isusu kana iwe uriwe chaiye watanga kupa munhu gupuro, kuburisa mukati mepfungwa dzako kuti zvakodzera kuti nditi uyu handichamuda. Kana uchiti hauchamuda, chamakadananirana chaicho icho yanga iri nawe bonde.
Handiti? So kana wati hauchabuda zarura kuti nebonde racho hauchadini futi? Hauchada. Ndochokwadi ichocho. Ndodzoka zvishomanani. Uri kureva here iwo kuti kana uchinge maita muchato haachakushungurudza? Musoro yemakurukuza. Pakataura iye ndakaona kuti nezvangangavangati ngatisei zvinhu zvedu pamwe chete kana kuti mari yedu pamwe chete. Ndopandakamuti kana tisina muchato wamunyengeri wekuti zvakamboitika kumashure ndiri kuziva. Saka kuti ndizokorore zvakare kupinda musangano mudambudziko iri achisaita akabvumirana nazvo akati ndakuenda kumuchato 2 weeks tisaenda kumuchato ama ndobvachakuda dzaenda uyu tiusika kwani ndopakanditi andite nezvako. Alright. Ndoda kuti ndipe mumwe. Ndabvunza mubvunzo wangu. Ndine mibvunzo yakati wandei asindira mubvunzo wako. Pachinyunyuto chako wataura iwewe kuti uya tigovane zvatakashanda tese. Ndozvo vanogovana zvavakashanda vese vanenge vaita sei? Varambana. That's very good. Wapindura zvakanaka steni. Kureva kuti mupfungwa dzako iwewe chokwadi chaicho chiri kuti makarambana naSekai. Dai vanga musina kurambana wainge wataura uchiti iwewe nhasi panapa Sekai uya undiudze paumire nezverudo rwedu. Zvino kana wataura iwewe kuti uya tigovani kureva kuti uchiri kugutsikana chaizvo izvo nepfungwa dzako dzakaperera dzakasununguka dzisina mamwe mabvondwa arimo mukati kuti hauchadanana naSekai. Ndio mhosva wati hatigovani. Hamugone kugovana kana musina kurambana. Fambai yashu. Yeah. Sekai. Pawakaptiwa asimugere muimbira macho murumbotarisana chete hapana ari kuyanzwa munhu nokuwirirana kubasa kwatinoshanda kwafanana chenji mhuri yangu ndochengeta chikoro ndopinza zvese vana vamwe vakauya paari vachingotendai kuna baba kuna baba anobatawo mari ndobata mari haana mari yaanokwanisa kukocha mhuri yangu kushome papo patotaura uya nevana vake ndakavaroora vane vana vavo vaviri ndakapinza chikoro vana vavo vaviri sikana kupedza ane zvaakuitawo pari zvino ane mabhizinesi ake. Ini ndine vana vangu futi vaviri kuti vauye pamba pangu hapakwanisi kubuda kwake. vane amai vavo Ndine vana mukadzi wangu chitu mukadzi mukuru ndeupi? mukadzi mukuru akaenda ndine vana vake 2 akazouya akavana ndakachengeta mwana wangu 1 wechi2 akazouya vakadetsera nekutozvika panyaya iyi. Okay, fambai. Okay. Saka mamira pakaita semamira zvakaita saizvozvo soti inobika wega iwo wapoa mukadzi uchiri kumudera ndakapiwa bhubhuru handina changu chati nini ndingakunge mukadzi ndakungoshandisa bhubhuru rake rakashandisa kuti handichada murume ende ari kufamba ndavhuru yese kuti netosara mume ndakaramba urongozvitambiro kuti aambiri ndakaramba ndakatarisira pamwedzi mupfumbamwe kuti ndichawana hama dzake dzichauya kwandiri zokumbira regerero semuburutsiro wakaita shere bhubhuru akachipenini akadainza sekuru vake ukuchaura akadainza munyina wake wokuvhurwa wokuwokadoma vakauya kuda kuedza kutigadzirisa mumba medu nevana kubva kwadoma
saka ndakatarisira kuti iwo kuchaona nevatakadainzwa ini nhama dzangu avadainze futi pakukumbira kwake regere kwanditi ndikukumbira munhu wangu ndikusiregere handina ndakatora bhukuro riyere ndakapa tete nendiriyo unani kuna baba munopechi munoudza kuti ndakarambwa nechi nemukadzi handizivi kuti tetewo vakafanisawo senyaya dzavo. All right. Fambezi. Tadzisai. Zita rataurwa kachi. Uyu ndiye murume wako wekutanga? Wechipiri. Une mumwe murume kumashure wakasiyana naye? Vana vaviri vakutariswa. Ichokwadi chokuti ari kutsanangura kuti akakwanisa kuyarutsa vana vako vacho vaendesa kuchikoro? Inena haana kuvaendesa kuchikoro? ndakaendesa vana vangu ndega. Baba vachiuya vakauya kwandiri ndiko ndine vana vangu ndine mari dzangu ndiri pabasa rangu. Inzwa yakatete imimi mukati wakauya kwandiri ndiwo muno munyika yedu yeZimbabwe hatitarisire mukadzi kuenda kunokonza murume. Tinotarisira murume kuenda kunokonza chii? Kuda kuti munhu wechirume kana akuenda kunokonza mukadzi anenge aita ongororo yake, assessment yake, anyatsobutsikana kuti uyu ndakumuda. Saka kungoenda chete kunoverifya chizazivisa chete. Saka uyu akakutarisisai kwenguva yake akafamba naye akazwisisa kuti zveshuwa mukadzi uyu ndamuda uyu pedzisai ndobva yazvotaura. Izvozvo zviri patsika nemagariro edu echivanhu. Ini chandaida kungoziva chinhu chokuti vana venyu vaviri vasiri vemurume uyu makagara navo muri pamba pomurume uyu mukavayarutsa muri pamba pomurume uyu handiti? Iye vakanga aine vana vangani? Vaviri. Mukagara navo pamba ipapo? Ndakagara nomukomana wandakaenda ndikanonobvisa mai ndikanomutora mwana iye asibva auya pamba. Alright. Imimi venyu vaviri ndo makagara navo vese? Ndandinyawo. Iye mukagara newake mumwe chete? Mumwe wacho mai vacho vakati mwana wangu achiriana musikana. Zvakanaka. Tazvinzwisisa. Mazuva atiri kubvunza yatikuda kuti pfungwa dzevari kumashure vakateererawo dzinyatsobvurika, vanyatsoona pamuri kukwesherana chaipepo imimi vaviri. Rega ndidzoke zvakare nomubvunzo wakaringana nemazuva ataurwa. Inini rega ndimboti nomurume wako. Sorry ndiri kuti nemurume wako ndiregerere nokuti wakamuramba. Asi ndiri kuti nemurume wako nechikonzero. Iwewo unokwanisa here kuti udzokonore kumashure kuita reverse bhubhuro rawakamupa? Ndati unokwanisa here kudzorera kumashure kuita reverse kuti no, ichi chandakandati chiende pamberi ichi handichada kuti chiende pamberi dzandichidzore. Ndiri kuda kuti bhubhuro rawakamupa unokwanisa here kuti pfungwa dzangu dzadzokera munzvimbo yadzeni dzanyatsogara muguruvhu radzo chaimemo. Sekai ndipe kuno bhubhuro unosikwanisa? Handisakwanisa. Hauchakwanisa. Kana usisakwanise ichokwadi chokuti ndicho chikonzero asiri kurara newoyo kwemwedzi mupfe pamwe nokuti ari kunyatsogutsikana kuti iwewo hauchamuna. Izvozvo hazvina jeredzwa, hazvina kunyepa. Ari kunyatsoteera chaizvo zvokunyatsoziva kuti pedzisai haachandida. Naizvozvo kuti ndiite bonde naye chaachipfambi. Asi wandinogona kuita bonde naye mudzimai wangu wokuti kana ndikawanika ndakamira naye, kana ari mumba, kana ari pamubhedha wangu muimba yemukati yesikarudzi, hakuna munhu anotsanangura kuti ndakuwa naye muchiita chakaipa kana muchiita chokonga. Zvakanaka.
iwe Sekai uyu pedzisai ari kuti hatigovane imba iyi makaiwana sei? Pamsoreka ndichiroora mukadzi wangu akusanangura achiti ndakamuwana ane mari dzake, ini ndakanga ndine mari dzangu, ndine mukadzi wangu ndakatenga stendi yangu. Hungu handirambe kuti kana tiri tese mukadzi nemurume mumwe tinoshanda tichibatsirana kuita. Ndakazovaka imba ndine mukadzi wangu. Muri kupindira kuti pedzisai akauya stendi matenga. Tatenga. Ndobva mazotanga kusumudza. Tovatanga kuvaka hungu. Wataura iwe nemazwi ako uchiti iwe une pako pauri kushanda uye ane pake paari kushanda pokuti munokwanisa kungobatsirana pachenji pachii hamuna pamuri kushanda pacho pamuri kutengesa pari kunziti kuda kugovana staff iyi mune store here mune takshop munei tine misika. Mune misika Ivo vane wavo musika wavanotengesa hembe, ndine wangu wanotengesa hardware. iwe une misika yekuzvinza so musika wehembe ndakazovhura mama, ndakazovhura mushure mekuti vandidzinga pabasa pangu. Baba ava vachiuya kwandiri, ini ndinda ndine musika wangu wembatya, vachiuya kubva kumba kwavo vakauya netirusbox yavo nehembe dzavo vachisiya mudzimai wavo kumba. alright vachiuya ndazvinzwa ndiwanzoda ambozorondesere ndinongoda kungoti bati pfungwa dzangu dzinoshanda sekodzi kakodzi kanongosikodzamura kakwiyana kubva kadi kubva kaenda ndomashandira andinoita ndinongodzamura pamazwi nekuchenjera kwako chaiko pedzisai nokuchenjera kwako nemaonero andiri kukuita handikutarisire kuti munhu ari kutorwa chinhu chake kutorwa ugobva wagara zvakoso ubvutirwe musika wako ugogara iyewe nhasi uno wasvika pokuti wakwira kudare nechikonzero chekuti wanyimwa bonde ozotadza kukwirira kudare chinhu chako chawaoneka unacho nomurume wako iyewe ndakuti simudza ruoko utaure kuti ndiri kupika ndichataura chokwadi choga pasina nhema izvo zvanditarisire kuti ndozviwana kubva papfungwa dzako nomurume zvakanaka iwo murume uchiri kumuda kugara kwandakaita pamba painaini manzizi semurambiro wanga aita guguru pandizi nekutenzerana kwatandaita ndandishura kuti pamwe tichagara tese tisara ndandasvika panaini manzi ndiripo pamba musi uno kuti ndizosvika panguva yekuti ndizosvika pakuzonokira dai mumba medu pambedha tinorara mumwe pake handitika musi uno ndobva autenga stofu ndobva atenga mapureti ake ekudzidzira mvura yake ndosaka ndakutisa kugara pamba kuti ndichatini ndisagara tese ndisaka ndati asaita waita zvakanaka mazwi angu andikuda kupedzisa ndeyekuti Sekai wanzwa here ngipedzisai wanzwa here Sekai achiti kana kuti iwewe wataura uchiti ndakamupa gupuro akariramba ndagona kunzwa kana inini ndanga ndichidanana newe wobva wandipa gupuro ndoramba mupfungwa dzako unofunga kuti ndiri kuti kudii alright mbera ndimbozwa kune vamwe vakumashure kwana amai kana murume wamupa gupuro aramba pfungwa yako inoti kudii taura ichizwa ana amai anenge achita sei anenge achikuda wasvika zvataura kureva kuti Sekai pawakatiwe ndakamutambidza gupuro ndokubva adzora maoko sezvinoita vana vai vakabatiswa nonono nanamai munoiziva nonono handiti wamutambidza gupuro ndobva adzora chii maoko
akusanangura kuti andina kodzero neipi nzira zvayo diki yokuti ndingasiyana napedzisai chareka ndinomuda. Inzwa mazwa ake ati chokwadi chaari kutaura ndagara mwedzi mipfumbamwe shungu nevarungu nda kuti ndione kuti pamwe wani here vangauye vachiti mudzimai wako ari kukumbira ruregerero negumbulo raakakutambidza ndobva ndatambira ruregerero ndodzokera mumba nomudzimai wangu. Pedzisa yacho mise kuna mama ndachikumbira kuti ndataureka taurai naava pamusoro ndakamukumbira ruregerero ndega naagasti ndikati murume wangu zvandakaita nekukupa gukuru ndikukumbira ruregerero kuti patiri kuenda hapana tine vana nemagariro ataita naizvozvi kubva muna april kusvika muna agasti ndikuona kuti hapana chakanaka sekuti kugadzira ngatingogadzisana semaramina tangoita mushure. Murume wangu akati tanga waenda kunosedza hama dzawakambounganidza pasha. Saka makakoniwa papi mukakoniwa mumba inini ndindakasedza hama dzangu ndoti vanga vauya pakurwara kwangu ndopandazobudisa masoko aya ekuti magariro edu nemararamiro edu azvichaita kuti gaisana. Mabi angu anenge achiningondiudza kuti haadi hama dzangu haudi hama dzangu haudi 23 years achingotaura masoko iwayo pakangoita hama ndozogumisikedza ndakuti andiri hama. aiwa isusu pandabvunza nyaya yekupinda muhukama asati akupinda panyaya yekunzi makanzi chidai ndai hama dzenyu dziuye tigadzirise panyaya yegupurei imakaregera kudainza hama dzakangoya dzakagadzirisa gupurei. Hama dzangu dzakasorama akati iye nokuti uyu akaramba gupuru akaudza hama dzako akati ndakuita zvemushati nomukadzi wangu vahama dzikaenda uyu ndovakasara akati ndo akati handishati newe mushure nokuti abvuma pamberi pevanhu akuzondindiravasage futi hama dzangu dzikati dzipedzera nayo. sekai mbwendiwa pane nyaya inokweso kwako unyatsoteedzera wakanyatsoteedzera mudzimai wako nenhakona paukarasika asi mudzimai pane pakangokoniwawo paduku ekudainza hama dzake mene kuti ipapo munokwanisa kuregerera ndere pari zvino kana kuti hazvigondike muna riviri chokwadi pamusoro ivavo nemashoko avo hapachakwanisika ndatoshingawo mambo vari kuda kupedza kutaura zvakawanda kumashure. Ndakada kuti nditaure zvehama izvo. Handina hama inonzi yangu yandachengeta pangu. Hama zhinji dzese dzavo ndachichengeta pamba pangu inini patinogara. Vanasikana vachangoyaruka vachiita vana vavo vanouya vachisungukira kumba pangu. Hanzvadzi dzavo vakadzi vavo vachisungira kumba pangu ndongochengeta zvakadaro. Handina wandotukwa handina wadrese ranhasi ndiro ramangwana ndiro ramheno handichinji. Takada kuenda zvehama zvakutaura handina wandinoona saka ndashingawo mambo kuti ai kana zvadaro ngazviite sei ndiri mwana mukomana kutanga mama ndinotofarirwawo kuti vanhu vauyewo vafare pamba pangu. Kana ndichivaka imba ndavo vaka ndichiti mukadzi wangu ndine hama dzake ndedzifara tinoti hama dzemukadzi hama dzangu dzisingadzoe dzifare sevana asi dzavo dzinoadzifara dzakasununguka dzangu hadzuri. pandechida kungoedza kubatsirana panyaya yegupuru kuti ringatseketudzwe rirakazorekera mumashure kuona waomesako moyo kuti kwazvanangana kundibhoteedzera ndimbopinda nepo. Saka pedzisai wambonzwawo nyaya yegupuru inenge yakatooma murume ari kuti pamukarikumbira kuti rinange nepo ndarinange nepo munoti kudii nazvo
ndoti ngazvipfuurire mberi sezvakasaro. Kosaka parudo rwamabvunza kuti rudo rwedu rwakamira papi imi muri kuzvionawo sei? Ndosaka ndauya kwamuri mambo ndaida kuti vabude pachena saizvozvi. Vabuda pachena kuti hazvichaita kuti tigarisane ndozvandairikuda. Kosaka apa pazvishandwa apa ndopandakuwa parudo runenge rwatooma iri. Ndizive kuti mune mubvunzo muda kubvunzo pedzisai parudo handina. Hamuna handina parudo. kupedzisai une mubvunzo wada kubvunzo sekai? Pasina. Mese mazvipira kuti imba ingaiparara. Mambotarisa mazera amunawo. Ini hangu mambo ndinokumbira ndinotorwadziwa mambo. Kana munhu uchishava zvinhu pamba haushaviri uchiti nemazera yadu yatava tinoshava chiti ipenjeni yedu yatinoraramira pakuzokura kwedu. Imba kuisa malodhi tichipuwa mari takati tachembera asi nekuda kwemashoko aiwaya mambo ndikurwadziwa zvangu ndinongarirese garipera mai avachigaripe nawo. Ndosaka munoenda bvura nezera racho ramava mese harisi zera rinotaura izvozvo nokuti hakuna kwese nana pamwe baba ungangoenda mai munenge muchienda kuti mai achagambiri ndauda kungoisa kwamuri achagambiri ndakachenjera ndikunda hamburu kuti vana vafunga kuparadzana panyaya yezvishando vachagambiri izvamaoko menyizvo. Isisu tiripo pakuumba nekuonesana kwatiri kubva nekwatiri kuenda, zvokuti munenge muri kuzvitarisa muri selfish. Baba muri selfish, ana muri selfish. Unoenda chechi kupi kuzayoja kune rudo kunotaurwa rudo imonoda kupi ndiende kuchechi ndinoenda kubhawa. unoenda kubhawa kune rudo kuno rudo zvakanaka. Imi munakabereka vana vangani? Nababa vangu 4. Vamakauya navo muchibva kwamakabva? Ndandine 6. Mwanga muine 6? Ndandine 4. Ndine 4 ndakaizoita pamba asi ndakanyora nguturu. Makasaka mureva kuti muri mai vane 6 vana vavo. Chichakaitika kumurume wamakanga muinaye? Ndiwo akundisiya. Akakusiyai? Pane zvakakanetsa nawo. Zviri zvii? Angaano mukadzi. Akarorere mumwe mukadzi? Angaano basa kwangari. Imi manga muri kupi? Ini ndandiri kunokumba. Iye asienda kubasa kwaita kwaivaka. Ndobva awana mujima ikoko. Oh. Ko iwewe mukadzi une mukadzi wakamurora? Une wakutanga ndine vana 2 nawo. Uchi 2 ndiva vane vana 3, vana 3 nawo uchi 4 andiziva. Wautaura kuti uchi 4 akashaya. Ari mukadzi wani? Order. Ari mukadzi wani? Wakutanga mukadzi wakutanga ndine vana 2. Uchi ndine vana 3, 5 vana vane nawo. Munatsani vakadzi vangani vamakaroora? 1. Muupenyu? Muupenyu ndakaroora 1 nevava uchi 2. Ko chitatu ari kutaurwa makawana kubuilding ndari kubvunzwa namama. Havasiri ava vakawana kubuilding. Mumwe murume akavaitisa vana vavakaenda navo kune uyu. Vana ana baba vake aita building. Anditi? Saka ichokwadi here kuti uyu akachengeta vana venyu paamakaenda kunosangana naye kuti muvake imba? Tanga tisese pakuchengeta vana asi akatouya vana vakaine nhaka yavo yavakasirwa nababa vavo.
Tibakasirwa chi? Ndandine musika wangazara staff yawe. Musika upi? Musika wembatso. Musika wandandinawo nditori nemari dzangu. Kana vakutaura yekuti stand yakutaura kutenga. Stand iyoyo ndakamupa akaenda ndakati pakuya mastand. Ende kupanzirwa baba munobvunza kuti akufambisa stand. Alright, fine. Okay. Saka imimi mane mari yenyu. Ndizo. Murume akawekutanga akasiya mari. Wongo. Ndizo ka? Wongo. Nevana vangani? Vaviri. Vangavana makore mangani? Muwangani 7, muwangani 5. Saka nasuno vane makore mangani? Muwangani 20. Pana akaroora. Vese vakaendongo. Vakaroora. Vakaroorwa. Vakaroorwa vese. Vanasikana. Vasikana. Zvakanaka. Iwewe vana vako wakaita na mukadzi wako vangani? Vakurowo zvakaita sei? Pane mukomana kuuniversity, mumwe anoshanda nemumwe ari kuenda form 1. Ndimwe ari kuenda form 1. Saka mukugara kwenyu, background yenyu yakarongeka. Ani mapango yakarongeka. Isiso hatikurudzire kana kuzoona zvakareruka kuti kana wafinwa nemunhu wongotarisa kuti kune varume vakawanda vari uko, kune vakadzi vakawanda vari uko, wakuti anga ndimboendawo neuyu. Hatikurudzire kuti mwendo muparadze imba, nokuti imimi ndimi mune dzidziso kuvana vese vanenge vari kukura, ndimi munochengeta nhaka. Zvine mimi pamasvika apa munenge muri kudzidzisa vana ava vamwe vachiva kuti kana wararama wasvika apa unogona kuramba zvichitendedzwa namambo. Ndizvo zvinoreva. Mambo vanogamuchira, asi kune murawo wekuroora. Murawo wekuroora uripo, chitsividzo. Kana wada munhu tanga wazvifunga kuti uri kumudira kurara naye chete, hausi kuda kupota uchienda kubhawa uchinotora mahure every day. Uruda kuti uve newa unoti uri mukadzi wangu. Pakurapana zvirwere zvemuropa, bonde ndio rinororerana kavanhu. Nhasi manetesana machembera makuya kuti inini handisina alibi. Muchada kuroorwa futi? Kuva nevazukuru hazvina basa. Amuchada kuroorwa? Makatosiyana nazo zvedudo. Manga matoramba. Okay, saka makagona. Ndine vana vangu ndomuchengeta vana vangu vakuri. Ona kamwanangu. Iwewe mumba tinodzi vanhu vanoroorana kuti uyu paanotanga kuvhunduka kuda nomuvhumbati mira kuti arege kuvhunduka. Hazvina ndezveupenyu hwese, hazvizve kanguva kadoko-doko ba. Kana imiwo mukatanga kubatwa nebuka, ndiye anoda kuzokuvhumba mira iyo. Hapana kana amai venyu kana baba wenyu kana sekuru wenyu, ndimi vaviri munorapana. Zvino imimi kana mauya mati imi manga musasade kunzwa kuda uyu achiri kuda uyu. Ani munoona mutsako uripo. Imi muri kutoda kutomhanya. Maona mutsinga murimo. Saka apa atidzvinyirire munhu zvinoda kufamba mukuwirirana, zvinotendedzwa. Barika nerikudzo sekugara kwamaita pamasvika. Ngandikuvhunze mubvunzo, iwe barika unorida here? Kwete mo. Auride.
Anditi watune vakadzi 2. Ndakaita vakadzi 2. Akaenda. Ndakasara ndakagara nevavo. Bakana asingatirina ndatoende rudo kuna mai vangu vakadza mukunga. Saka iwo wakaenda ukanotora vana vevanhu, uyo akaenda uyo wakangomushandisa ndobva muregera aenda. Ndobva vamuonakirwa neuyu. Ndozvawakaita. Saka wakagona. Handina kugona, ndakatadza kugonesa munhu nepano wandimisa tu. Asi ndokuda imimi wamaini murume wenyu isiso handifarire kurambanisa, nokuti patinotarisa vana venyu vari muno, ndazva muri kutaura ndimanotiwa nevazukuru vanofarire vachizonzonzi mbuya nasekuru vakarambana. Zvinorevei? Kureva kuti pane pakati penyu makaipirana, murudziro kwenyu makaipirana. Saka ndozva muri kudzidzisa vana venyu nevazukuru venyu. Amunyare nhaka yavanogara pa ndeipi? Nhaka yamunenge maratidza ndeipi? Imimi ndaona pana hama yenyu yavo iri munhu nai vabvuta vangauye vapinde munomu vabvuta ngavapinde abvuta ngoti mawitness yena iri mukati mupindai. Ini handiperekedze vanhu mukurambana. Rufu ndio rinopesanisa vanhu. Ndanzwa pachinzi imi mamufarire hama dziyava. Ichokwadi here kuti makarera akariritira hama dzenyu, anodziriritira, imimi muno amutariso hama dzake? Ipapa inyika ndo pazosvika apo kuti zvisvike panguva yekuona kuti azvichaita ndisikonzero. Handina hama yandinosarudza kunze kwekuti ivo ava baba ndo vanosarudza. Ndotoni nevamwe dzezvara vangu vandakachengeta mumba vairwara, ndikatenda kunovatora ndikauya navo pamba. It's okay. The guy ndongoda kunzwa kuna vabvuta. Vabvuta ndaona apa amai ndeipi? Okay, chichenyu ndasekuru. Saka vaviri ava vaviri ava vasvika pakuti aiwa imba vasisiri kudanana. Mukadzi ndiye akatanga kupa murume gupuro. Murume ndobva amboramba kuti aiwa usondipe gupuro. Then ndobva vaedzana. Saka nhasi uno vazoshinga pakuti uyo kuti ano ini imba hatichadi. Saka imimi ndimi muzukuru wacho. Iwe ndimi sekuru ka? Uyo ndiye muzukuru ka? Saka wewe muzukuru unoti chi? Unoti chi? Ndiona inawidzi wakambodzitonga kumashure. Ya pamusoro shiwa nawidzi dzakambotaurika kumashure zvadzo. Saka ndisingaziva kuchapa pari zvimwe zviwati murume achada mukadzi achada zviripapa zvati pamudere nemukadzi pari zvimwe kuti achada yakuramba imadinaka vese here mazwi enyu baba amuri kubvunza tabvunzurudza vazukuru venyu vese vari vaviri, muzukuru komana nemuzukuru sikana. Muzukuru sikana ndiye akatanga kupa muzukuru komana gupuro. Asi nhasi uno vagara apa taedza kutsvaga kuti tingatsvage nzira ipi yokuti vadzokerane. Muzukuru komana ata kana ndakapiwa gupuro ndakungomira hangu ndiri pai? Ndiri panhau yegupuro.
muzikurusikana nakumboti ari kuvavarira chete kudzokera mimba yake atotoa zvakangonakwa zvakadini kuti zvakadaro kureva kuti ukabuda 1 mita mubva mumba kana wakudzokera imomo unodzokera futi 1 mita kureva kuti vese hapana ari kuda imba. Mhinduro yangu inoti kana vangoti vese uyo achada hapana chingagadzirira vanoda kuti vese vati uyo achada uyo achada dayamba nekuti pane hwani wataura kuti aiwa inini patiri kuita patogona kugadzirira nokana patiwa vari kuti achada uyo achada toti hapana chavavita kana chagadzirika hapana. Saka pakutoda kuonekwa kuti nhau yacho yese ndimakore kutore dare munoipedzisa sei pavanhu vavira. Saka pane nhau yekunzi pada kugovanwa zvishando ndizvo nhau yekugovanwa zvishando ndizvo ende kazhinji zvinoitika mukati medu vanhu vatema. Irombo rakanaka kuti muri kutaurirana muri vapenyu muchirambana muri vapenyu muchirambana muri vapenyu. Dai manga muri vana vaduku ndaiti hamusati maona nyika mamiriro yaro, asi mavanhu vakuru yekuti hamuna tsitsi nevana venyu vamakabereka. Chironda chamuri kuisa muvana venyu kweupenyu hwavo hwese. Kuchechi mungaenda kunoimba haleluya asi hamuna tsitsi. Ende zviri nani kuti pakana masvika panonzi love muchechi muchiverenga vhesi iroro torai bhopeni mwende munoisa x nokuti rudo runotarisirwa kuti rioneke mabasa. Zvino imi mamai ndinona rwendo rwenyu mafamba kusvika pekuti makura hamuchada bonde kureva kuti makapedza kosi iyoyo hamuchaida. Iwewe uchiri kuda kosi iyoyo asi mumwe wako ati ini handichada. Saka ndakubvunza iwe chandakubvunzira kuti barika rine mukana. Kunonzi mukadzi mukuru kana asvika kuti ini ndakubarira zvakwana anopa mukana kuti kana pane kamhandara kana kuti anouyawo chigedza mapfiwa kana ani anouyawo onzi murume takagara zvakanaka. But kana pasina kuti wanga uri murume akaipa vanenge vari kuti anoya kuzoshungurudza ngaatsvage yake kumwe. Asi uyu nhaka yake kudzivirira zvironda muvana, kudzivirira zvironda muvana, mental torture mukati mekurarama kwenyu ndio nhau yatinenge chida kuti rape. Imi ndimunogona kurapa ipfungwa dzenyu kuenda kunofunga futi kuona kuti zvinoita here kana kuti hazviiti. Ende ndingati apa pangataurunzi pane mhepo here apa? Pane mhepo? Mira ndiwo ndiri kubvunza, handisi kubvunza imi? Pane mhepo? Muri kutofunga imi makaperera kuti apa ndo patasvika. Saka pamazero yenyu apa ndikakupai 3 months babvuta ndikapa vana ava nguva ye3 months ndokuti pamwe nakuye bonde vari kutaura vataura kuti no zvinenge zvaexpire asi zvinokwanisa kuita renew. Nokuti mumwe
mumwapa achiri kunzwa mumwapa ndiye aneta munoti chii? Ndiri kubvunza imimi muzukuru wacho. Ini hamusi mapinduriro apa ndekungoti chiva zvamukutaura ichokwadi vapei zvenyikana asi kati kana vakapera sekuda sente achichitika inokuramba yakamboboka mabhureki inoramba yakambopa mabhureki nokuti inini ndaanonguva ndichiuya ndichitogosangana nawo mashoko ewani ndichiedza kugadziriswa mashoko ewani saipapa basa rwete unoti ndakati ndambuya dzokerai kumba kwenyu ndichiwo vakadzokerwa wanga vari mune yavo ino chiwo vakadzokerwa kumabuya but kuti ndizoziva kuti inini apa pachienda kuitana uyo akagara papa akagara pake haipapo manga pasina ruzivo kuziva kuti ndiko kwati kutonziva kuti aiwa patoone kungogara vangogara vese vari pamwe chete saka kureva kuti kana nyange pakadzokerwa ndaira kuti zvavari kugara vari ndezvikuva zviri sikazivo kuti sevakunzwa kwavaita kuti pachazova nerekano kuti vachidzokerana pai pakumbira vanhu. Imimi sasekuru hamugone kurigadzirisa yebonde iri zvakutoda kunge pakuvata vairi kana kuti vatatu mukati menyika yavo tozwa kuti ticharamba zvakadaro yori pamwe vanokwanisa vane dambudziko ravanaro vanokwanisa kubetserwa kubhustwa. Aiwa nokuti kana vachiri kunzwa kune harawa nechembera vakabatwa anditi isu chatoda kutiedze tirape nyika nokuti isusu madzitateguru anambuya vedu vakasvika pakuchembera mazino mukana yaishaika asi vaipanana bonde mbuya yasvikati achitega nokutorera chizukuru chana chanzadzi chokuti chichengeteri chirere vana manje isi tikaenda kunomhanyirira kuti ngaiparare imba ayo kune turonda tumapundu kumashuro asi hatisi kuda kudzokera kuturonda itoto. Saka kana mati imimi mashinga asinini then singada kuti vanhu mudunhu mangu varambana handidi kuramba kuti ndio ndinoona harawa dzichifamba dziri dzega dzega anambuya achifamba vega vega munoperekedza masvika makuva kunosangana nenyika dzimu muri vaviri kuda kurambana mashinga zvinhu zvamati moda kugavana zvine zvii zvanyorwa pasamoni panyorwa imba nestafu yavari kutengesa kumusika kwavo. Imba yemutaundi imba yemutaundi iyo inoenda iyo moenda kusivhu mazvinzwa moenda kupi moenda kusivhu monoloncha yopepetwa voona kuti vana mune vangani ava vane vana vangani zogovewa pamuravo ndizvo zoka asi zvinoitika hapana kuzoyeva switi yane mumwe kuti angari murume wangu vakomana angari murume wangu iko karova suti kakufamba wakuona kakumhanya netuwasikari kana kuti iwewe wakutomhanya hako netukomana uri kudhaiva benzi iwewe zoti mukadzi wangu takaberekera zvizhinji zvinoitika handini mapangu. Saka tiri kuda kuvaka saka pakuvaka kwedu tiri kuti ndinoirifeya kesi kusivhu vanhu vati vari kuda kurambana ndizvozvo handimandindizisa mazuva zvataurwa mambo vari kutsanangura kuti panhau yokurambana havasi kukwanisa kuti vakutaurei kuti rambanai panhau yokugovana kwenyu zvinhu zvamakashanda mese ndopavakuigona kuisumudzwa yoenda kuti kusivhu kunzwisanaka. Saka neimwe nzira mambo vari kutsanangura kuti vakatizokwanisa kunyatsopa final judgment yavo next date of court 20 kurati 28
munogona kuzodzoka mukati medare rino motaurira mambo kuti zvishuwa-shuwa mashinga kuti hamuchisiri murume nei nomudzimai. Hausikwanisi ndipedzai. Ipapo ndinodzoka izvozvi ndatora mudeni nezuro. Aiwa, handifutiza nezuro. Handiti vaiva kuimba yakati nezuro haasi chii. Tiri kutiza nezuro ndezvanezuro. Tinoda kutsvaga zvanasi. Anondiuraya baba. Muri kurwa mumba. Ndiri kutya mashoko ake. Fama. Tinomira ndinoda chokwadi. Kana muri kurovana mumba imwe chapter. Mashoko Muna abuse here. Mashoko yanotaura idemo. Mashoko ekuti chi? Inini yangu inobuda panyuzi. Yokuti chi? Handizivi. Iwe. Ndinoda kuuraya ndo vandazviuraya. Ndisaka kana muri kutaura kudaro muri vanhu vari confused. Because kana uri kuramba uri kuti ichi handiji wozotiwe ndotokuuraya. Iwe uyu kureva kuti isi either makapfuwirana. Uyu achikuda kuti akusiye. Anoonota achiona iwewe. Iwe uri kumuvhiringidza pfungwa dzake. Nokuti hapana anoenda kunoitira shanje chinhu chasiri kuda. Iwe murume. Kana uchiti uso makumba kwako wotaura kuti chanoenda kunomuurayira chii. Apo handina shoko rakadaro pamberi pake. Nopika. Handina shoko rakadaro pamberi pake. Saka anorwara here? Anorwara. Munotaura pakuti munogara handiti mazvino asina kugara kwenyu. Anoenda achida kurova mumwe imhoso nokuti mapfuura nemudare rini. Ndakutaurirai kuti hapana anorova mumwe, hapana anotuka mumwe. Anenge aenda kunothretena kunochitidzira mumwe imhoso. Iye zvino ndikuchatanga kuteverwa kumba kwenyu kuchasvika vanhu vachazoda kuti vagare nemi muri vaviri. Tobetserana kuti pfungwa iyoyo inozosvika kuti mutange kutaura izvozvo inenge ichibva kupi. Mweya here? Noti kudzinza redu revatema tinoti mweya kana wakuda kuti uite zvinhu zvako. Apa tinochida chizvijekesa. Apa panogona kuzobuda kuti pamwe iwewe une kasumoro house somewhere kamwe kakaturikwa. Mira ndiri kutaura. Mirira iwewe nyara rofuti. Iwewewo pamwe unokwanisa kuone kasumoro house somewhere kune kamwoyo kachizoti shamwari auone. Ndipo pacho pandakuti imi vaviri mamuda kuongororwa. Ndichada kuona kuti zvichokwadiwo kutaura kwako kuti usvike pakushinga kuti no handichada. Zvakajeka here kana kuti pane kamwe kari kukonzerawo. Then imi mamaiwo kana zvakajeka here kuti mwe mutaura kuti ndichatode asi mabarisana vana muchitsividzo. Pane chinonzi contract of marriage ndiyo yamabreka mese. Saka pakubreka contract of marriage inini ndirimbotanga ndambokupai 3 months ndichikuongorora. Munozoya kuno kudare rini. Handima pangu? Muna muifamba henyu neunhu wenyu. Tagara ari munhu wamuda? Okay, ava chichipida vanoda kuzikanwa. Munditorera mapikicha yava. Ndoda kuonana kuti nhumbu ndeipi. Handisi kukurudzira uku kuita nokuti vana vachitanga kutevera kuti kurambana kunongoitwa. Muchiroorana muchiparadzana dzimba hakuna zvakadaro. Zvachiroorana zvinosvika. Saka musi mukamoisa madetails musi wavari kuuya kukoti 28 muuya kukoti. yamise madetails enyama. Zvakanaka.